Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Makaiona sei Sunday? Ankuru chini chetu yanji kubvunzewo. Aiwa shamwari ka bye Sunday yakanaka. Ndiudzei kani ndakanzomba mukuru venyu vachingotaura zvemharidzo. Ndakatanga rovhangeri. Hanzi kudini ko? Vanoti chiko chepo ndakaona zvibata zvemumba mangu chemo. Hanzi. Padzo vanoparidza chaizvo. Takakomborerwa isusu. Next time muye stage. Makablesswa. Ngere, vaudze. Fanya mama tena kwa system. System kuna ne demoni kumashire. Ukona majembera vaita. Makudona ini meguri. Kapastani ane zviviri. Uri oro ane dzimoni. Makudona. Apa pasi veiro vavhangeri kudona ri pasi. Regai ndimboende kunotsvaga muzanga. Iribo. Saka hanzi kudini? Pakaparidzwa shamwari. Avanya kubata Ivi ndachotobata kuvanonyepa yanga ingori mharidzo yakandiblessa ndakaguruva kwa. Ini zvakakuita seku yakuchechi. homework kadzevana iye curriculum Nakabva uchikoro muse Friday. homework yacho haiperi amenoti maticha yada toti isusu tisu tamaticha here tisu takutodzidzisa abati ako havana time nevana kana kuisa homework Unoziva maiguruva kwava ivi. zvakutotibvisa pana Mwari nyaya yechikoro aiwa next week ndinotouya kwasister yekupraise kudona negogo. Ndakaseka unoziva. zvakaoma Maita basa moyo maita. ochiko nai maini Inyaya zvemandakura kusiya. Akoza hazvisikuita. zvekudaro here Ndamboshingirira. Kuzokushedzera chega ndikudze ndaona kuti zvanyanya. kochi muri kunyimwa chikafu here Kana maita. saka zvanyanya kuita sei vari kukurova here No, havasi. Vakangondirova kare paya pandakambokudza ipai. Asi zvino havasi kundirova zvavo but hamuna zororo mumba medu. zororo rei Asikana. Kwapabonda. Ndikudeka pano. kopabonda Ndikutomunyima. Ndikutomunyima. Asikana ndikutomunyima. Ndakatoona kuti hazvisi kutomeka sense kozi inini rudo chaiva naye handisisina. ende vasikana Takungogarira ungonzi tiri mudzimba. rugare rwoumwenda moyomo muri kumunyima Easter tova ne2 months pasina bonde ivi muri kutoramba Ndhapo ndimi maita kwako. asi honest takangogara izvo zviri kutondona uri kuona ndakasuwe ndiri kutosekerera unganyima murume bondo woti futi uda kuenda chii chiri kuitika Hapana mufaro. Anti akukumirira kurambidza kuenda out. Isakatiwana tichienda outing tichingofara. marriage haidi kudaro marriage ndeye compromise zvamaita muri musikana nezvamakuita Aita ndiri kutokuudzai mainini muchazviputsira imba yenyu nemaoko yenyu 2 mega hamuchasi musikana kaini But still ndetoti dai vadzokeravo kuHarare kozi vasikana Chemba mapati mamakanganwa here maita kwatiita aiwa chimwe nechimwe chine nguva yacho mainini muchazviputsira imba yenyu nemaoko enyu 2 ai muchazviputsira mega kufara hakudambuki kufara hakuperi ndiri kutokuudza munin'ina gadzirisa imba yako wega ndiwo chazviputsira wega nemaoko ako ndiri kutokuudza savakoma vako tenchiona ndizvozvo vasikana handidi futi kuzonzwa tovanyima nhasi wotovapa chaiko bonde kudaro nevakoma zvakaoma baba tako vari right vamboenda kunoshika uko vatori right ndakazovaona kako vakatondita parod ngadhumanavo parod kandita maita kwangu achikutsvagei apana nangobuda ndizvozvo hamugariwo pamba ndo zvimwe zvinoita kuti munetsane mukadzi mukuru hamubanogarawo aiwa itai zvine order mainini imi ndimwe munenge mutori neproblem plus futi kana mamumba zvemafriends zvimoita muchilimita mukaenda uko muchapiwa advice uko muchapiwa advice imboitai zvemumba menyu inini hanguba munini nyaya ndikungoti vari kuhura mai mwana makavaona ndakambobata foni yavo maitsvakei mufoni yemunhu
Maitsvake Yakangopindwa foni message iri ndikati yenyu here. Iba ndimune foni yenyu iyi yandasvika iri apa. Haisi yenyu here. ndiyo iyi. Saka manje mufoni yemunhu. Anovhura. Yangu anovhura kusvika kwese kupedza. Maimwana. Ndikati message Kana makuda zvemba chimbosiya zvemafoni evanhu izvi. Chikafu muri kupiwa, bonde muri kupiwa, ndimuri kutoramba naro. Foni muri kudei mufoni asikana. Bariri. Tatituone kati. Aiwa manje mukatsvaga makudo mugomo munotongomawana. Hai ni rudo choka. Mafoni aya akaputsa dzimba dzakawanda. Siyanai nazvo zvemafoni izvi. Mainini. Siyanai nezvemafoni. Kwenyu kutori nanuko. Uri nane pachi. Hapana musha usina dambudziko rawo. But iwe ndionoona kuti izvezvi ndikatokudzai handiti ndatokudzai 2 months nobonde imi ndimuri kutoita kuramba. Asi ndimukanyima kai. Aiwa umwe neumwe ane dambudziko rake mumba make. But haungofambi mbika uchingoti kumba kwangu kwakazoda uchingofukura hapwa. Ndiri kutokudzai mainini. I hope matopa bata ipapo. Kubva nhasi motonogadzirisa. Mosiyana nemafoni evanhu. Handi makatengerwa yenyu. Zvinongobata. Aiwa shandai neiyoyo. Shandai neiyoyo mainini. Manje moya tisina kumbopeka nacho. Kana ndatongoti ndiye kuzoona kuti muri right here nemaomicron nemacovid aya. Covid akuraya. Zvakaoma vasikana. Mafamba boy. Ko kutanga mapirizi yasoenda. Kumitasha. Eh? Kumita. Karaita ba. Just go to Ngarimawan. Inda. Kusheka kana transport. I had a very busy day today, so I was just thinking that I could make tea for you. Go Inda. Okay, let me get you some pills. Can you have? You can have. What's that for? You need to drink a lot of water. Chatokumwira mapirizi achona nekuti akurodzenya dzimedzi. Anombomedzeke. Nekunita uko. Chendipa mvura ndorongeza. So babe. I was just thinking kuti ndongosatika. Ungosina utobika Dani. Yeah. Kwese usina ubika. I was busy all day. Wasikira uri panapa hauna ubika. Watopora here babe. Tutanyaya yekubika Dani zvokurwara zvapinda papanyaya yekubika. You know what? You're aggressive when it comes to quarrels. Ndikukuvhunza sei usina kubika. Saka ndosandiri kuti let me go and prepare. Aiwa chiregedza zvako. It's okay. Regedza kundobika ndeko. It's fine. I'm done with this. That's okay much. You know what? Ungobuda makuseni ukaenda. You do not call unombotaura kwaswera. Handiti? Tiwe mukadzi panapa, but unochinipopotera kuti zvondisei pasina kubika. Andi ndiwaswera panapa. Taswera but I was busy. Waswera panapa pamba indoswera ndichita mabasa ese pamba pana wamudzwa ndichicomplaina. Chimbonipindura pawana. Uri mukadzi worudzwa. Shamwari. Chakutesa kubika chi? Iwe chakutesa kubika chi? Chibika asa ndichachi futi. Regedza shamwari. Dani. Kwanake. Shikabani. Kwendiani yaunongoshitaura naye? I just hope it's not another fight. Aiwa ndokuvhunza kuti kwendiani wautaura naye? She's just a friend. A friend unotaura naye nyaya dzakadai so? Vandakataura mani. Zvoti makataura zvine basa renda ti ndiani wautaura naye kudai? She's just a friend from online. I've never met her. Zvakaoma. Iwa problem yako ndeyekuti augoni kuita sori. Sori autombogoni kana.
Handiti. Ndishoka. That's not it. Unotokundwa naboboy pa next doctor so. Oh. Ko wakambokuitireko baba tako wacho. Izvo zvangana basi just that utokangondisappointa chete. Phone yako. Oh. Batako. Sophie. Done. There's something bothering me. Chi. Andiwo mukadzi womunhu. Baba tako murume munhu. Murume munhu. I want you to tell me kuti chii chingaita kuti iwewe uve disappointed by him. Unoziva chii chakaitika? Yes. Batako vakandinyenga. Ko Yesu. Kwakangoita kunge munhu atoakunanirwa nemasosechi. Zviwindi zvokumbosvika pauri wakazviwana kupi? Handizive. You are giving me time. Ni Batako. Iwewe ndiri kukonzeresa. Konzeresei? Akazombosvika pakutaura neni sei? Anti Batako ndiwe pa next door tinongovaziya tese. Ko zvekupfimbana? Iyo sha, muri vanhu vechirume wotondiudza iwewe kuti tinoshifamba sei. Ita so. Sandibati unonipa hasha. Sandikwidzire voice shamwari. Kuma namba mama chinjana ngoi. Vangone dambudziko vaida kubatsirwa. Iwo ukaona zvakafanira kuti ndorongona wabatsira. Ndakatovapo advice. Handisina zoti vachazondinyenga. Do you know it's different when it comes to us men? Do you know how I feel? Izvozvo zvazvakuvo izvozvo. Unondipa ngozi. Hi. Are you okay? I messed up, Shamwari. Is it because of what we're doing? Because we have to stop? No. Sha, marriage yangu ingagara ine ma-problems kudhara. Chichiwitika. Ndataura nabo pa next door vachindiudza ma-problems avo and I don't even know why ndakavapa futi namba dzavo. Ma-problems, eh? Vaindiudza kuti mukadzi wavo ari kuvanyima. Mukadzi wavo she's not good in bed. Saka inini. Sophia, uri mukadzi wemunhu. Zvinoita kuti upe vamwe varume advice nenhau dzemubedroom. Iwo waifunga kuti zvinosvika kupi mushamba ungaudza kuti akudza kuti ari kunyimwa. I wasn't thinking. My husband pushed me kwaari just because anga chichata neno nikaunga musikana kakuchita nako online. Saka wadati it for that ndizvo. Alright, if you wanted revenge, what would we do? Ko wadi utsvaka someone online. Kuti munhu anoziva, kuti munhu wepedyo. Unonzwa kuti vakadzi vari kupfimbwa kunzoko. And even worse, but hatizvibati because vari kuroera kure. Iwo what do you do? Uri kuenda unoti imomo mumusha imomo ndomo wakuda kuita mabasa ako eri makuroya masikati machena. Zvipere musha izvo. Tokuudza zvipere musha, mark my words, zvipere musha. Shangoni panzvimbo kuti utoita ndifile better utowedzera handitombo izvi zvindatone stress wese.
Aspere mushes. Mark my words. Aspere mushes, Sophia. Ngoni, you're not even making me feel better. Utondowedzera stress aisitomborio nyaya yega iri mumarriage mangu tune maissues akatowanda. Vakuru vanoti ane benzi ndiye ane rake kudzana anokururudza. Now let me tell you something. There are men out there who have no respect for other people's marriages. Nowadays unotofunga kuti muna right. Akanaka chaizvo. But anenge asina my intentions. This is not good. Iwe kana une wako iye ndiye wako. Ma problems anowanikwa nyika dzese imba yese ipo imba yaunoenda isina marriage. It's not like. Do you still love him? Do you still love him? I loved him. I stopped loving him a while ago. But now ndakumuda futi. Sophia, there's a difference between kuchita kwa murume and kuchita kwa mkazi. And I know it's not fair, but somehow when men cheat, somehow we find a way to get out of it. Every time tinotiza ninawo dzacho hatibatwa. But kana mukadzi akuchita, trust me, all hell breaks loose. It's not like pakaitika anything pakati pangu naye. But the worst part is muri kumwesha mwari yangu. Yanda ndino murume wako. Semumfunga ainaye kuti pakaitika something ndingadai ndinayo izvozvo. Anoziva ndiani kuti hapana chakaitika. Next time warume wakati Joni tipewo nawo advice. Nizvebondeka siyana nazvo. Hausi mother advisor iwe. Ukutoita ma problems in marriage yako. Yako chaicha ine ma problems and you want to help other people. Mbotanga wachibatsire wewe so that you can help them as well. It's okay. Such a man. So such a man. You're a big girl, so don't cry. Good. Wait and say go. Sophia, you have to let go. No. This is wrong. Sophia, this feels wrong. You know what I was thinking? What you are doing is so wrong. But at the same time, I know I'm going to kureketa. I mean, I don't go feel so. I enjoy it. Can I deny? I understand this is nice, but it's still wrong. It feels wrong. But I enjoy it with you. Yeah, but still it's wrong. But she makes me feel better than my husband. Okay. Please ndapota zvanga. Zvataurawo nezvemurume wako kana ndiripo panapa because of course we are cheating, but it makes me feel like I have a diploma in cheating, and that feeling is even worse than any other feeling. Guilt. No, can you?
any other feeling, so? For the sake, yes, I share. Yeah, just don't talk about I your will husband. try. I will try. But on a serious note, I enjoy being with you. I feel the same way. Man, I can't believe this. Saka iwewe zvawakaziva kuti akaroorwa ane murume. Why did you continue? I tried. Okay? I tried to stop, but she kept on coming back. I'm going to go and that person that was shout, do it as you win. Noziva chii? Inini kana neni chachaenda kutotya nemukadzi wangu. You just become one of those men who doesn't respect anyone's marriage. There's more. More what? The story continues, Stafum. Yes, sir. It's good job. Tengo que esperar. That's what they pineapple. No. You still haven't answered my question. Listen to Zira. Why are you doing this to me? What grandma cause and why? Are you seriously asking me that? Yeah. You lied to me, Gon. That Nathan and phone with your wife, okay? Actually, I'm just sick and tired. First, handsome cousin. She's my ex. Ex? Imi muchigara misi. Anzma namliki wanzo. Fine. You know what? Ndikunotora hembe dzangu. Ndoenda pano kuzogara newewo kuti unyasoona kuti ndiri serious. Pokabvira rino kutaura izvozvo. Ndaneta, okay. Just go back to your wife. And out. Yes. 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 Nini mkazi wa chadana. I'm just staying there because she's like a mother figure to time. But ina anichadi. So I know what I will do for you. Chaenda kumboku notora hembe dzangu dzese. Ndiwe uzogara newa. Nditeerere. I'm serious this time. Mangwana makuseni ndo ndenda ndonotora ndowe pana. Izo. Yes. Sigareta nikawanizo. Have a good night, innit? Change your door. Yes, Sobera. Sobera ukombo. Ndizazokunisana newamani. Andisizokusiya uchienda to that prostitute Babatani. That girl destroyed my marriage. Sazinyepere, don't point fingers. No, I will not let another woman to come between us, Shamwar. Also, Ndisiya, Shamwar.
Roger, here's a banana problem. You were when a problem, not you only, and we started having problems way back in Santa Tango Danana Heza. And now, Ndawana Kunonita Mfaru, you want to stop me from going. Amanda. Hello? Hello? Amanda, where did you get a gun? I'm not paying it. Please don't do this. No, Batanya, please don't do this to me. Oh my God. What's wrong with you? No paying it. Get up. No paying it. Huh? No paying it, Amanda. What's wrong with you, huh? If I can't have you, Batanya, then no other woman is going to have you. You have done this to me. You're going to pay for it. It's either you stay with me or I'm going to tell everyone to shoot me. Be careful with what you do when you're alone at your houses. Sometimes you know what you feel to when you wake up, Amen. But there is a demon behind that situation. Yes. In English translation. Masturbating is a very dangerous thing. It destroys your life. It destroys everything. Remember, it's a demon. First Thessalonians 4, from verse 3 to 8. That verse should be memorized. Amen. Your life will never be. Amen. Yes. Tikagara tichiziva zvinhu izvo sevana vamwari, zvese zvatinofunga nezvatinochema amen. Amen. Tisingapedza nguva ngatisimudze maoko edu tinamate. Asichine wena inkoni. Ukuda ndithe sei? Korucheme. Why did you kill her? I had a gunshot. Ngoni pafuna mkadzi wako. You killed her. Calm down, Hazel. You're getting hysterical over nothing. I did not kill her. I can't explain, but just ukutsanangura pandoko anande. Besides, I'm gonna send her a message telling me kuti uda kumuraya. Why did you do that? And you say hauna kumuraya. So why are you running away? Why are you hiding? Huh? Hello? Hello? Gone. Now, White Witch. I don't see Hazel. Come on, whatever, man. Hazel, Peter say. Yeah. Nagete food. Man, Are you proud of yourself? proud. Yeah. No. Uyu. Maybe it makes you proud and makes you more stronger. You feel more strong. No. I didn't want this, trust me, I didn't want this. But Pangwanda and the vulnerable, they just kept coming and so that I couldn't control myself. I somehow. Yeah, it's easy to blame on feelings. I'm not blaming anyone. It just happened. Why we were up at wrong time, right time. I maybe didn't get right there, wrong time. They were there. I think you need to go away for a while.
That's what you need right now. If you want to see your daughter grow up and become a woman, and if you don't want to see her becoming one of those women that you are doing that to, you need to go get yourself together. And then come back. There's someone new. Madin, Tiripo Makadi, how can I help you? Trimapurisa, Donzi, Sergeant Kuziva, Avan Sergeant Marima. Tukuchaga Omuna, Nonzi, Ngoni Zashi, or Babatani. I'm supposed to find Paul. You can't just barge in. Seriously. Can I see search warranty? Can I tambajai? Amai Nararai, Kadango Nachinga Batai, Auya, this is my business card. Motifonere Ipapo. Mavinzo, Sergeant Andy. See, now the police is after you. You know, she could have killed you, man. A gun. Come on. I told you never to let that woman fall in love with you at the beginning. I told you the same thing, but man, everyone is alone in this world. I think you need to take Tanya. You can leave her with me. I'll take care of her. You know, with Wimbiso. Or you can take her to her aunt. Because I can't get the explanation of what happened, and how do I tell a man that I've been disrespecting women like that? Yeah, she's a woman also. How will she see me? So Urkudengol. I'm talking to you. Urkude. Do you have how much? Please don't touch me. Do you have any idea of how much stress and trauma you're putting me through? Mapurisa no yapanapa every day ngoni achikuchaga iwewe. Don't touch me. I can't continue like this, Mom. The pain is too much for me, okay? Everything is just too much and I can't handle it. You know what? I can't do this anymore. The stress, everything is just too much for me. It's too much for me to handle, okay? I think you just go back to your wife. And I'll continue like this, me, myself, and die. I'll be better off alone. Answered. Answer your phone. when I didn't go away, man. Can't you have fun? I know. I know for you. Do it as I say. I told you to go. I said, Endaka, why are you asking me? Oh, the time I put. I think you're watching the back pressure, but in the end, but you don't want me to go. Do you know what you want? Yeah, I know what I want. What do you want?
Just go back to your wife. I'm sorry. I'm really sorry. So you're not a good boy, but you need to go away. What? You want to do this as a waiter? You want me to be ignorant? I'm trying to be a good person. To say it anyway. I have no problem. You can leave her with me. But what's important is you need to go away from here. Someone soon you get killed, man. Someone's husband will come in. You know what men does or what they do when they find out you are sleeping with their women or with their wives, whatever. Anything can happen. And I don't think we want that to happen to you. Man, what was I thinking, huh? Damn it. All right. Take care of my daughter, ne? Zandi suba papa sina pesa modo. Nah, ichikazo kwa chimodo. Enjoy. Chungwa chudura na ndo ne flower kanya. I love you, buddy. I love you too. Mai wapo. Sefunde. Ngapa na dong na jayi na jem na shakanzu ya tiko kutani tieso kukutani. Kukutani. Saya ngori jidowi. Ngori dowi. Ndio dowi. This dowi. Sagori ji majarini. Ayo ndio dowi ndini majarini ande. Thank you. So what is your house in Sunday? But which has been so good. Do not usare na ndetita pfuma na mama wembai na mama wembizo. Andika. Tipo chadzoka ndiri. Chadzoka ndokutora. Toenda kuroko andika. Udaenda ku. Wada wenda. Don't wigire. Yogurt. Told the date of mounting my yogurt every day. And ndo banda so quick my yogurt. Yes, I can want. So, as it did, I don't point out bus and it. Chadzoka, the so kutora. Terere, what you want and terere. What are you ngano every day? And but the dag.